kuni mwana wakaningu anorapa zvineiwo mari kanengu uyo rapa vana kanengu arapa vana kanengu Ndoda mwanataurisa kuri sei kwabva mambo wako ndiani kusabhuku unogara kukosingaze sabhuku kwagutu kupi sauti auzive sabhuku auzive mambo asi village ndiye village ndiani kuibhisi asi mapurazi mapurazi anonetsa alright wakauya pano unofunga mazuva uchishushikana nenyama yako yatadza kubatsirwa kumapurisa zvatadza kubatsirwa ukati ano ndege ndiende kwasekuru kanengu kuti vanondibatsira handiti nhau yako imbori yei muzukuru wangu mwana wako unogara pasi pasaidi pakwera mise mwana pasi nhau yako ndiyei nhau yako ndeyekuti ndeyekuti kana nyangu ndiri kubi ndinongona baba vachisvika vandibata vataneni chiro ndikava ndiri kuno kwasekuru kaneni ivo vari kumusha ndongona vachikirina dhoo utopinda utondibata vataneni pane zvinhu zviviri zvekuti wewe unotaura kuti baba tikutaura zvephysicaly toziva nhau yekuti zvakatanga uchirota handiti kuti mwana mudoko uyu mwana wani mwana wonayo aiwa zvakanabasa muzvikati zvipere kanonga muzvichaiwe hatanganabasa nazvo sitototoda muzgo zvipere bcause tida kuti isusu kana mapurisa ezimbabwe achishanda kana vanhu vachishanda newsnet nevamwanda atindi kubvunza kuti mwana uyu baba wake ndiani mundara apa saka iwewe pazvaitika zvinhu zviwewe kusvika pakupuhwa mwana pane munhu wakamboudzawo here nai muzukuru wangu kuti mini mwana uyu wa baba kana kuti chii chaitika apana mwana akambosana kuangozvinokwaanokuti ndikataura kuti nanondipa indonyika chero ndikahwara chinhu chakanondipa indonyika aminosai uri kuti alright ndazva chiti kana uri kwaunenge uri unogona kunzwa baba vachikino nadho vachipinda vachibva varara newanditi pazopinda nyaya yemwana uri kutaura here kuti iwewe nababa pane pamakatosvika pakuita bonde chaizvo chaizvo zvingo zvemushonga izvozvo vanongoshandisa ndiri kuzvinzwa izvozvo ndiri kuti even asiri manheru usina kurara even vachishandisa mishonga yavo yavanoshandisa pane here paunonyatsoziva kuti inini nababa takaita bonde avanongoya fizika uyoyo ndevanongoya nera muzukuru panopaurikunzvimbo isati sirombotyaasi tikataura chokwadi chako kuti tikubatsire dambudziko repere ini muno ndakabata dari muno inini dairetsekuru kaneni ndakataura newe ndiri pamudzimu wakadayira nyaya dzako ndakakubvunza kuti saka baba pamairara nawo amai ako vanenge varipo kati amai vanenge vasipo dzimwe zomwe vanenge varipo baba vanopinda mumba direct uye wondibata ndorara navo wonditi usazotaura andi zvawataura ingori like mishonga sekundozvikuitika kwandiri kuchiro ndiri mishonga ndazvinzwisisa bozi mushonga umutise mwana muzukuru ndo zvakatoitika sekuru physically chaicho chero vanhu vakatotinda madns kana uchida unoona kuti chero maprofita cheo chako wakuzvisiza ndakapona nemuntu wesouth africa cheo chako akati mwana uyu ndewababa vako asaida hatichadi kuti zvibude chero pese pandangofamba sekuru sekutaura kwamakaita ndiro nemwenge ndakatobhoindira makwai kadoti ropa harisi rechi remuvanyembera mwana kuti mwana ndo wakazoita sei achii chakazaitika ari kutomuchengeta ari kumuchengeta ari kupi ari kubasa murume wacho kumusha kutauni kupi vari kushanda mumai kupi kuchivhiko chief unoziva kuti hanzvadzi
Nokuti ini panobelieve apa chandikuta kuti mushonga kakumandira unocheo ndakaona usiku. Asi ndaitongoita siki. Siki ndichiri musikana ndisina munhu anotombota naye. Mandira pasina siki ndaitongoita siki. Kuzasi kwaita kuzara maronda kuzasi. Even uchiri mwana mudiki. Kutongozara maronda. Ndatonga tiri kuma-grade 6. Ndobva zvamboti mimi vana vachipata zvakana basa izvi. Inogona ingiri mishonga kushandisiwa. Ndobva ndadzokera futi. Ndobva ndati kurapa kwacho vanhu vanogada mari. Ndobva ndaenda kusoshawo vhekwa kuti ndobva ndanondibuda nenyama. Kati tiri kuona tachivata nemunhu. Asi zvavapa pandisina kumadhara. 2 madhokota akatotarisa mabhuku akatonyorwa. Vakati chingambova chii asi kwambo chingabvisa kumadhara mashura chaiwo wari kusangana nawo. Manesi ndobva atongotora bva ndikazanga kuti mwana mudoko wanogona kuti kusvika chisungirira. Tirega timbotira kwamukansela. Ndobva vandipa mushonga svika ndinobayiwa isiki chichi. Ndobva ndatobaya kwakazara maronda kuti pa. Chivana mai guru vangu vanotozviziva kwakuti. Ndobva mukoma ndobva zvikanzi kwakabvisa kumadhara. Ndikati ana chandotombozivawo ndatongoziva mumadhara uchi usisipo. Mazama yanga kuda mukaka. Vanototi koma zamu mukaka original mukaka utongoti pa. Ukamabudisa kudai zamu reto kuda mukaka. Ndokwa zvakatanga. Saka ndazoti kure ndobva ndauza muchemberi zvikaenda zisaenda kumusha musanindisa kumusha. Ndozoka ndakupenga zvatangwa zvibakwa chanokupengisa ikoko. Pamberi yatikati hakuna zvakadaro utongoenda kumusha chichi. Pandanosvika kumusha kwakwe. Ndobva ndanosvika ndobva ndatosakura pagwara mukombe. Imwe ndapedza kusakura enda ndashunguka mapakati musoro. Ndakungoti musoro wangu. Watoti maybe zvinopera ndaingoshingirira kushungoti kushungufamba zvinobva ndadzokera kuchikoro. Kadai nechikoro ndichachidini musoro wangu kudi haukuita zvakanaka. Ndadzokera kuchikoro kwakwe. Ndadzokera kuchikoro ndobva ndanosvika. Kuti ndichigara padesk manje ndakuona ndakagara pamusoro penyoka. Nyoka iri pazasi yakazvimunyera kuti around kudai. Apa kapena musoro pangu pakufamba shumba. Ndobva ndamotera kupinda mumaporofita. Saka ndiri kuchikoro ndandakuita zvemaporofita. Nokuti vanosvika kuti kuzvauri kuwata nababa wako inga wani. Ndidambudziko rako iri ndamagadzikira rauri zingariita kozi baba wako wakuwata newe. Wakuti baba wakuti nyoka zvese. Saka dambudziko rako iri kuti ironesa muzukuru. Asi rega ndikupe munamato. Uchanozviona. Ndasvika kumba kwakwe. Ndati chirega ndikutana nemi. Ndakusvika ndakumira ndaona kusvika pamusoro penyoka zvinoita zvachafambi. Haichadii. Ndadzoka pepe. Ndobva ndanosvika mubvaraudza vandaigasana ndikati ndikuroiwa nababa wana mai baba vakuwata nemi. Mai vari kundiuya vese. Amai vako. Ndobva vafonerwa nehama dzachona ndobva vadanwa. Zvikanzi kwemukuroyerechi mwana. Zvikanzi aisati tombomuroya chapa chatomboziva kuti yaingotsikwa nyaya. Ndobva ndaendwa neni kumusha kuya. Ndobva ndaendazve kumusha. Ndobva zvikanzi hazviti kuti urambe usingaendi kuchikoro dzokera kuchikoro. Ndobva ndazogana manonzi vamatsa vari makutu. Saka matsa akatoti hazvibudi kuti iwe ugare pano uchihwara chienda kuvabereki vako vanokurapisa. Ndobva ndabva ikoko ndobva ndaenda kuvabereki. Vabereki vasvikati haisi problem. Chirega tinende kunganga rega tipise mwombe. Vaenda neni kunganga yeye. Wanoipa mwombe nyanga yeye. Asi nyanga yezva yakataura manje yakati uchandipa mwombe asi chasiyana chi mari yeng'ombe yaye. Handisi kuda mari yese. Ini ndichakutora $100 ndichisa muwallet iwe ndichakudzosera mari yako. Izvo kwete wakutodi kutozimbisa uroi 1 wavo. Nyanga ikati handishandirichi masikati machena ndoshandira manheru ndakashama. Handipfeki hembe. Ndoshandira ndakashama. Saka baba ndokangozoita zvese zvokugadzira musha wese vachidi. Izvo kwaita wakutodi kutosimbisa. Ndobva ati ari ngatikugadzire chichi. Vangoipa pakati pemusoro paifamba chinhu gari bva angoruma kude. Ndobva mabuda zinyoka ndobva ndangoti pi. Ndobva ndoenda muchikari chake mamwe. Ini zvirongozvimafilmu zvikaima mushonga hatokwanisa kana kumbobatsira ndotoshewa kutofa hazvitomboipa pamba nezinyoka rinenge kupana pakudi. Zvikaenda baba zvikanzi handotozviziva chirega kuti zvakadii zvakawanda. Ndobva vabatsira muporofita yaro vaada kutombonyenga yanga yeye. Ndobva nyanga yeye atondinyenga futi yanga ichibatsira paine mukadzi wayo. Ndobva andinyenga pemvara kaina handikwanisi kuramba ndifambidzana handikwanisi kufambidzana newe. Ndobva ati apo. Ndobva angonyanga rikaitwe ndobva kumalawo ndobva atisa. Nyanga yeye akatora vanhu vese aivabira mwombe vese kwakuti vaiba mwombe achingoti kugadzira samisha. Saka ndagara kudamba hambotonodza 1 month ndobva ndagamba ndambotisa ndobva nditera ndobva yatanga kugara ndipamba kake vangoda zvekundikira dhoni chigara ndiri mumba. Saka nyanga yeye yakabva yati ini handichatombodzoka kozi ndatotiza kozi ndine mari dzavanhu dzandakazvita. Patanga kugara mumba pepe ndichigara ndobva ndazoti munhu anogemba mashi. Ndobva ndakuchiti ndiri mumba mamwe. Ndakatovata ivanu vaivata muruma womba. Ndobva ndakuona baba yako yakwasa neni. Vatovhura dhoo mudining room matokopinda
Pautoni button for town, what any, you don't go soon. My side. Ngai atoinda indatongozorozwa kusasa baba ndo zvakatanga ipapo okay vakushuya manje vakushivangwani mwane dasati vakushuya manje baba vakuti vakushana mai vakaita zingwangoti vari pasaiti ndichingokutikuona baba pakaedza usvika kwaedza mai vakati iwo tanoizi usiku hwese kutadza kuvati ndaikufembera pamusoro zvezvo kana vasvika kudaiwo vakanguvhura tonda kutanga ane yekunorowa kufembera pai bombira musoro pane pandeka pakatwara sekuti amai akasipaziva kuitira shanje wewe dzadzidzi shanje idzi amai ava zvikutyira zvokuti ini shanje dzekuti vaikuti handitiudana nababa wako vachikupopotera vaipopotera yenembure nawo yaipopotera panawo ishanje ndaiwa ndikabika chikafumba kudai kutonditi kwaidya chikafu chemurume wako kozvavaindite ndangobika chikafu kudai kutonditi chikafu chemurume idyai chondikabika chikafu havachatodyi chikafu chacho vatoti idyai chikafu chemurume ndozvavaita muri wanga namba menyu tiri 5 wana akashendiya akashaika saka vanotozvisere ndozvamaita nababa wako vanotozviza hanzi kwanza zvikozvo zvakadaro kumashura cheko andremberi nenyaya ndobva vatanga kuuya kudaro saka ine zvakatondinetsa kuti baba vari kuuya ndobva mai vatoka ngati kunanga utonobviswa memuya utsvina wari kushandiswa nawo vatoenda kunanga kokuya ndobva munganga yangosvika imwe yakati munganga ndobva tangondibvisa achingondibvisa mbva ndazoka kumba kudai zvinakana kutombochinja zvananguramba zvakadaro ndichingovatiwa chete vachinguvata neni chete vachingodaro ndikangoti ndikanombovata kungicheni kozi munoda kutodi ndakutochangovata vari mubedroom wamunongoona dhora tovhurika watopinda watanga kudi wata nini ndikati chachakwanisa kudi watapa tigatongoona watakwana maiguru kuzasi chaiko kwakatosiyana nepamba vaitongosvika zveko kuotovhura dho wotokinura wotopinza wotondibata zvotanga wata nini ndobva ndazoti ndobva ndatambura ndichingodaro vazonditi ndobva ndazotiza saka vazondidzokera kuchikoro chekumushaiko patanga ndachikoro kwakuya saka pandakati ndinobuda manje pachivanzi ndichida kutotiza ndatobhura kuti vangauya zvemanheru futi kumba kwandandakatokona maiguru vacho vata nemvura ndobva saka ndakazoona mai ava mai chaivo pakuberi vakuuya nechihari saka hari yakaita seri yanga ine ropa itonzi yakutodaiwe ropa rako iwo wakutodiwa pai kuti upinde mari ndikati handikwanisi kupinda mari ndobva ndatoenda kune imwe chechi yandakaenda ndanosvika uchechikwakuya vakati mwari ane chipo chisingaiti ndazoona apfuma zvisingaiti asi brain dzake izvezvi dzatodi dzakatotorwa dzakatotakurwa izvezvi mukati mudzosere brain dzake hazvichatoiti kozi vabereki vacho vanonotora dzimwe asi vachatozotendeuka wavo ndobva vandipa mari $100 chechi yese yakabvisa mari ndobva vandipa chipo zvika ada kutongoti tikubatsire rega tikupa $100 ndobva tongoti ndida mudzukuru ndosangana mupa rega nditotiza kozi ndiri kuona kupa zviya rega nditiza ndobva ndasvika kumba kwekwe ndobva ndatiza ndobva ndarongedza kutomba saka dhimwe yandakangonosvika ini pamba ndichida kunobuda kudai ndobva ndakuona nyoka yatoungana kudai ndobva yamira ndobva yasimudza ndobva yanditarisa ndobva yangondibvunza kuti uda kuendepi ndobva ndatokanuka saka ndakabva ndangoti nyoka saka inini ndakabva mai ndo vakamuka vamanya ndobva kuti nyoka uyo ndokudaidzira kuti nyoka makuita seikweyo unonyadaidziva kuti nyoka ndobva vauya mai vavai ndobva vasvika zvikanzi nyoka yacho iri kupi ndobva ndatoti iyo nyoka yamusikuiona here nyoka ikamira pakangochena kudai pasina kana chii ndobva baba vatosvika vandobva vasvika zvikanzi nyoka yacho ndei dhimwe yakakunosvika baba kuti vanoona kudai ndobva yatonyangarika vakangoya nechimbo vakabata zvimbo nyoka yandobva yatonyangarika nyoka iyo nditoti ko nyoka yacho ichaonekwa hainda kuchikoro kapanda kana chii saka ndakangotsvika mbva ndatova chifomba ndatova ndikati ndobva $100 zvikanzi tipe mari yese unozonoshandisa nemari iwe vaotora mari kati achinopewa $40 ndakuzotenga mafuti ndobva sikoro ndetotira pulani yekutiza panatiza abva nanogara kwakuto panangosvikawo pasoko kuti arikati kutori tikuchengeta wandichengeta wakachengeta 2 months kanza uchingoya ungogarawo pano tingoona kuti tingakubatsira sei akwanise noda kuzotibvisi ndikati handikwanisi ichi svika mabhazi acho anenge achizoda mari handina mari yekuzonobatsirika ndasvika kuzotibvisi svika noproblem uchidi chigara pano ndobva ndagara pai saka ndobva ndapamana matona madzibaba pandakapana madzibaba zvibva zvatowedzera ndobva vatanga kuuya futi kwana tiri futi koko handazokwanisa kugara futi kozi vanga kuuya chikora ndo vachipinda futi vachidi vachibata neni
ndobva vazondiwana futi vabereki vacho ndobva vazofona mwana vazvanza mtori mwana wauya mbva wanditora ndobva vazoenda neni kumazava anonzi headbone kana muziva ari muchifu headbone ndiye akazondinamatira ndobva ambozorodza azorodza kudaro ndobva ndakuta ndakambororwa pekuti aka asi kuzvaiitika ndezvekutoti maprofita matauro anoita anototi iwewo mimba yaona yanga isikechi yemurume because iwo dhimo yandinoata nemurume anonopfeka chi murume ini kuti ndinoona murume ndichita sekuti ndikuata naye but tese kuvatata tese ndomaititora zvekudi hazvikuita ndomataura kuti maprofita chero pese vanafamba pese vanasvora mimba yaisiyani yemurume ndeyababa vako ndokutaura kwavo wanoita saka ndaenda paedbon pebva vaenda neni ndobva ndadzoka kumba ndobva ndatotisa ndobva ndakafamba netsoka ndisingazosvika sei muchifu ndangobva kumba netsoka bva ndopinda muchifu ndatopinda muchifu mamira ndobva ndangozosangana nomoto zvikanzi auzoya kwakokokuchii ndokubatsira ndovakaita kuti ndibatwe nechi nemurume wefuti vandiri kuti izvezvo wandona ndichitira kuti ndo wandakazoti ndiyebamwana ndobva ndasvika mapaya ndobva ndagara ndobva watoti iwa ukwanisire ngoti ungodanana naye uchitipa mari chichi saka indakabva ndavedi zuva ratovira pemabva ndana munhu wao ndobva auya ndobva watongosvika wachitovhura ndouya achipinda ndobva atondibata ndobva vatandini ndikangoti hapana maiti vachadi achazozvita chega ndingoshingira ndikurongana naye kuziya nyepa achiti hanha mukadzi asi mukadzi wakangana anga naye ndobva tagara padai mimba iya yatofurura yatova kuma 3 months ndobva azoenda kwamutani ndobva anouya nemukadzi wake mukadzi wacho kuti hazvitoiti kuti tigarisai itobuda zvangu otodi kutobva panomuita ndobvabuda ndakaenda ndobva ndadzokera futi mumusha ikoko zvamboita sekuti zvaita zvinani zvamudamana matikona edgoni havachavamusingachakwanisi kuwata neni ndobva ndadzokera ndobva ndanogarawo ndasingachakwanisi kuenda muteuro saka ndobva vazotanga zvefuti uya zvivachipinga zvokuti tanga zvekuvata neni futi kusvika pari zvino ndangoshingira kuti semunhu asina kana hama yekuti ndoudza vatete pagrevu Mwana pakandaendesa kupazakati hatichakuda saka ndangodzungaira vese hanzvadzi dzese dzakati hatichakuda kozoona kuti hazvisingavisipiri zvakonde zvokunyenda ndikati aona ichede yauri kufana ndikasvika pamba hatichombokudi kana kuona usasvika kana kumusha kana kuku ndichibva muno masekokati heya uchakwanisi kana kuvatika newo ngenyaya sei ukazvavisa sei kuti hachakwanisi kusvika kuwata newo ndikati hapachasvikiki zvenyaya kuti maona kuti pagadziriswa zvikanza isu toda kutozviona nemuroi wako toda kutopedzera nokutaura kwangu wake ndobva ndapedzera nokutaura nawo wakarurwa narume wakani kana ndanzobva wataura iko zvino ndipa nemumwe wangu but hatisi kutonazomboonana nenyaya because anoti haukwanisi kuvatika nemi because akati avati nekudai pakushaya pakushaya bomba. Alright, itoda kunzwa panyaya yemwana ende chokwadi chinofanira kubva kwauri iwewe handiti uri kungoti maprofita ari kuti n'anga dziri kuti iwewe uri kuti chii chokwadi chako chipasi pemwoyo wako bcause ndosaka zvichida hama dzako zosvika pakuti hautidi kuwirirana newe nekuti unoreva nhema handiti tazvinzwa toti havanyatsokunzwisisa tira kuti chiudza sekuru nehama dzako chokwadi chaicho pamusaka pemwana mwana mudzomwana ndiani iwewe ndatibvisa maprofita visang'anga tira kunzwa chokwadi chaicho iwe ndowairariwa nemunhu ndonoziva kuti mimba iyi ndiani ndinoziva kuti apa ndarara nababa apa ndakarara handisisina kuteera ndofunga ndabata pambiri ndosatiza kuti panguva yako yeunyatsоziva kuti nemararira aitwa apa muridzi wemwana mwana ndiani muridzi wemwana ndiani choda chokwadi muno kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka aiwatomatomanda basa kuti tatipedza wazure unopera nechokwadi nyange zvakasanetsa nhasi zvichangonetsa mangwana kana asiriwo wekumunhu wauri kumupa zvichangonetsa kuti ucharamba uri matare cheti handitozvo saka chokwadi chinofanira kubva kwauri kuti uzvisunungure usunungure nevamwe vanhu vasina mhosva vanhu vane mhosva enda kunobatana nechi
nevanhu vane mhosva. Ndosati kuti alright nganga dziri kutaura nemaprofita. Iwewe hanzvadzi nesekuziya kwako mwana Ndewani. Mzukuru. Ndati mwana Ndewani. Mwana. Ndewa baba zvasekura ndinoita wani. Usati ndewa baba zve. Boss iwewe ndakubvunza zvakanaka. Boss nyaya yakaita. Ndewa baba sekuru but apa ni. Chimbire unze. Boss nyaya yauri kucha ndikuiona yese. Boss ndimi mkutura mwana. Ndizvo zvandina kukwenda sekuru andina kugara andina pekudii. Andina pekutotangira izvi kudai ndinozvizisa. Andina pekutangira izvi. Iwa biri kwacho wakandiramba. Ina ndinoziva kuti because waitika mbere pasocial present list kunongokura. Andina kana pekuenda. Hapana noura. Saka chauri kutya. Uri kutya kutaura chokwadi kuti uri kutya kufa. Uri kutya kutaura chokwadi kuti hauna kukuzoenda. Pekugara sekuru ndopandisina pekuenda pekungoti ona. Asi chokwadi unochiziya. Ndoziva hangu but pekuenda pachinenge kugara sekuru ndopandisina. Chitaura chokwadi. Chitaura chokwadi mzukuru. Handiti wauya kuna sekuru kuti vakubatsire. Munera chi? Ndera shumba. Saka iye ndadzi yako ere? Yes shumba. Ona teta. Tete. Saka ini pekuzoenda ndofanira pachikushungurudzawo pekuti ndinogara ndinosvika ndogara. Kozi pese paunenge uchingoti ukafambidzana nemunhu unokura. Chinzwa ini ndinokubatsira. Wachinzwa? Ndoda chokwadi. Pokugara tichaita plan. Bandoda kuti chokwadi chako chizereka chinogusa ruzhinji rweZimbabwe. Kuti takuziva kuti muridzi womwana uyu ndiani. Bozi. Ndewa baba chotikaenda ma-DNA test kuzvinongomuda saizvozvo kozi hapana kozi iye munhu wazochatozviwa kuti ane ma-DNA test romba rake ini rangu rinobuda rakadi rakangofanana saka zvakangofanana. Asi ini hangu chiruniya kundigwadza ndipekuti ndichanogara pai kozi iye murume wachakutongotsika izvezvizvi. Atongondiza kuti kana pasocial media ndichakuda ndichadii. Saka munhu iye kuti angonyengerwa nevanhu vopedzera kudi akuramba. Ini pekugara ndina pekudi. Kabati wati murume ari kuti handikwanise kugara newe nekuti ari kuona pakavharika. Aiyo. Wandina izvezvi. Handi ari kuona pakavharika. Imi makarorana vakakuti muzviitike izvi. But ari kuona gomba. Gomba hasi kuona gomba parovharika. Saka live yacho inofamba sei? Hapatorina kana rume. Hapanaka. Baba vakaita shanja kuvhara. Saka iwe ukazvivharira pakutaura ubaba vacho kuvhara. Meno tinobatsirika seandra. But kana sekuru vati vada kukubatsira because unozochiitika haunganyebere sekuru kana kutodza kuvaudza chokwadi. Iwe vachida kukubatsira vanozokubatsira sei? Pamwe unosanga kuvanyebera kafuti mangwana acho. Alright. Chaita kuti uye kwasekuru kaniko. Ndiyo nawo ikona mama. Kuti ubatsirwe. Nekuti ndada kutonzwa mavoisi sipo zvino yekuda kupengeswa yekuti somudodo. Ana achiti chima. Techangonge kungonzi ufamba nenyika uchingoenda. Koma profita isanga uchienda changa chinitsa. Ngatiti vasvika pakubvudza kuti mwana ropa rawe nareri kana asiri murume wawo uri kupandira baba wako. Vari kuti zvinogadziswa sei? Avangoti tinongova maprofita anongoti tongomana mato zvinongodzikira tingokipa secret. Wasaka apakusha kusa secret chendewa kucha. Ndo kwachingoti tingokipa secret. Iwe mzukuru. Ukusha kukipa secret kuti sabude kuti baba wako warana wako kumitisa mwana. Ndizvo kucha. Aiwa sekuru ndotongotaura vari kubvunza kuti kwai ndo mamira kukaita nyaya yacho ndikandozvo ndati tongosha kukipa maprofita ingotikipa secret. Ndokutaura kwako kozi maprofita haana pawo akarakanyaya. Hanzi nemaprofita keep secret kuti zviite sei. Yeah, havana pawo but hanzi keep secret kuti zviite sei. Hanzi hatiti kuiunganisa vanhu. Hatisati tozvikwanisi kana baba wacho akasvika panapa tizoisumudza. Ukama hwako namai vako hwakamira sei? Namai vacho havatorina kuwirirana futi. Usika iwe wakatozvipira kuti kana mwana wako kana baba wako akanda ane DNA test wakatozvipira zvizvi. Kukutya. Ndinototya sekukozva ndakasangana nazvo. Tomboti ubva nemutemo ende DNA test ubva notestwa ubva abatwa. Ndokudinazvo. Hapana sekuru kozi. Kana kuti iwewe futi iwewe handadzi ukunyebera baba wako kuti mwana ndiwa baba wako. Inongoenda DNA test inoonekwa yokuwakufa. Wakatozvipira kuenda DNA test na baba wako? Ukama wako namai wakamira sei? Amai vako. Dambudziko rakatangira papi? Pane izvozvo chingoudza izvozvo.
wakatosvika pawaudza kuti ndozvikuitika nababa zvikanga ndizvo kuparadziwa kupa vakazosvika pawanga uchitaura panga pachitaura pakataura nemudzimu kuti iwe namai yako pane shanji ivo mai vakutoiwa vachivatauneni kuti amai vako vana vachivataniwo kana dzimwe nguva wanzvanzivo futi ndirikurota ndichivatana nadzo futi vaviri vamwe vacho vane mota kuti vandota vachivatana navo nzvadzi dzako saka unokwanisa kurokanika wakasvika sei takapuwa namba nachild okay utitendera upe namba wakawaenda ikoko uchinoti chii aiwa ndakafona ndichiri kumba uchida kuti vaite sei ndida kubatsirwa ndakambobuya kuzebhisini vana kumira pageti vakati tinobatsira ndokutera muzvaa ndaunotsvaka mari ndokuti vakoko wakuita vanza hatina mabatsira tokuita kozi vana sekona vachiuda mari hakuna mudzimu unoshandira pasina kuti kusina kubaita kati auraiti vana mbuya rikandidzokeri vaya pageti vachipaa nemusoja nevamwe mbuya so varipo so ndovakanditone namba dzavo ndovakanibatsira vakati mbodzokera munotsvaka mari ndobva wandipa namba dzimwe munhu wakandipa vamwe vaiti kwai sekuru saka takatadza kuti ndivona nakosi vakamundibatsira zvikaramba kuita ndikati chirega yangu ndifoni kuna ivo ngune dzekuta vacho ndisazongosvika pageti hangu chirega ndifoni kuna ivo kozi vakandibatsira zvikaramba kuti vakatoramba vachiuya papausha ndosati nyaya yako yakanaka asi unenge kusvika mukati chikonzero wakatsvaga tete Tilda ndechekuti iwe ubatsirikana nyaya yako ibude pachena hazvisizvo takuti chitaura nyaya yako wakuti ndakuchika saka naye unobatsirika sei ata kana mwana ari wababa ndiwababa kana baba vari kurara neiwe vari kurara neiwe iyo chaura ndechekuti ubatsirwa kana uchida kutira zvemaprofita zvokuti sikireti asi pane vatite sikireti yes isatina sikireti mwana ndowani muzukuru ende vanonzi baba vacho kuva pekutanga baba kukubereka chao chao asina baba muri kuti nairara spiritual ndozvatiti ipapo ndopasirurunyi napanoje baba vanogona kunge vaira hatisi kuti ndizvo zvasi tongoti baba vanogona kunge vairara newe zvemushonga hongu asi pane pamotozapandikataana nemudzima akataura kuti baba aitopinda mumba direct muchitorana nawo ipapo ndopatoa kuti chinzwe macho chataura ipapo pakamira sei kuona kusangana kwandazviita sekuru ndaikototi izvo zvanditi kunokorai wotouya wotovatane izvozvo tazvinzi ende uramba uchizvidzokorora izvo ndikuda kupa wakazotaura iwewe ndichikubvunza nemudzimu chiti baba aitopinda mumba ovhura dho topinda otorara nemi ndomapindira watongoita zvokuti vari murumba wavo ndotoona kuti topinda dho redu isusu seredu isusu kutongozviona spiritual kudai miranzanzviko zvedu sitazvidza spiritual ndikuda kubvunza kuti pamairana nawo zvedu ndikubvunza zvelife asi kubvunza zveuika zvimwe yakaipa izvo handiti bcause vakatambashisa mweya yakaipa kusvika vazokubata ivivi physically ndiyada kuzinzwisa kuti maita kangani pazuva unozadai ndiri hanzvadzika ndawana mukana waita saiwoyuka hama dzako dzisingakunzwisisi hama dzako dzisingautori serious hama dzako dzisiti unonyemba waona mukana wakaita saiwoyu ndowokutaura chokwadi chese chekuti hongu inini makatadza kundinzwisisa asi nyaya yakamira yakadaiso mukati meupenyu hwangu izvi nezvizvi zvimwe zvacho ndaigona kutadza kukutaurirai nekunyara ndaigona kutadza kukutaurirai nekutya asi ndaona mukanwa zvinzwei muri kwamuri ikoko upenyu hwangu nababa hwakamira so chituudza Tinzwe kuti makarara nawo kangani physical totally physical achara zvimwe yakaipa physical zikuru vanomboya physical but vainga spiritual zvinhu zvondaita saka mwana asi wababa zvimwe yakaipa kushandisiwa kati hakuna chikwangu chinomitisa munhu kana zvavataura zvazvokuti zvone hanzi waipfeka murume wangu saka ndikatiwirirana hanzvadzi tisasvibise zita rababa wavo mwana asi wababa wavo ndizvozvo aiwa toti zvibve kwauri iwewe mwana kuti havana kunga physical chikwamba chimitise munhu zvokurarwa zvimwe yakaipa tozvinzwisisa izvo but mwana uyo asi mwana wababa wako ndizvo
Ayo. Daira, andukuchera kwa fumwe kwako. Mwana asoka baba. Alright. Mwana asiwa baba watu alright. Ndewani. Ani ngatoriwa gatondelewa. Tondera ndio. Ari kochu. Warugara naye. Asa bwana nono. Tondera demo awaimbo. Ndiyakabara baba. Akabara chibaro panganga yawe pamai pana mai waigara. Panoma ndagara na Wakati chibaro kana makatowilirana. Akaniyenga munhu manangu mawandi. Ibasa kubaye saka makawilirana pakachibaro pa. Saka iwo alright. Nganga nemaprofita vari kunyika. Andizi. Akusaziva yangu zvinozalongodzwa maybe ndenge ndakafikawo nechi. Usatoona wewe. Amaya kuse amira mfuse amaya kwa kuti wewe uriku chikafu cha wabika ichi. Chimumo wako. Wakachitora papi. Ino zvakaita una mvimbi ndatobika zvinhu ndatopedza chikaita zvawarobika ichi chimumo. But mashoko yanenge anokonzerwa Anokonzerwa ne. Ngati namazokwapo twafonere director ala zvibasa mabisa. Babashe ngavauye kuno kuti pedze nyaya idzi. Yes. But anoona kuti sei nehama dzako musinganyatsowirirana. Hauna chokwadi. Hauna chokwadi. Wazvoti zvako zvikunyepa nyepa so. Unoona uchivhiringwa zvishuwa kuti zvinhu zvako hazvisi straight. Uzvibata mvimbo. Zvinhu zvake wewe hazvina straight forward because ukataurwa chino ichi unochinzvenga uchienda ukataura ichi uchinzvenga uenda ukataura ichi uchinzvenga uenda saka haukwanisi kubatsirika. Saka ibvi ukaenda kune hanzvadzi yako yekutanga ukaiudza izvozvo uenda pane yechipiri unoiudza zvimwe zvinenge zvasiyana. Vanozopedzera vakuti hatingawirirani newe. Zvichida izvi zviri futi uri kuti hanzvadzi dzangu dziri kuuya dzichirarana neni spiritually pamwe kunyepa. Handichanyatsozviziva kuti chokwadi chii chakamira sei. Because I believe kuti kana vanhu vachinge vauya ende vachinge vatishedza kudai so vanoda kuti vabatsirwe vabude pachena. But wewe unongoti kuti izvozvo maprofita akati avakazodai mwana ndewababa ivavo tinobatsirika sei naye hanzvadzi. Kutya. Kutya hachabatsirika zvake. Because yazotora chokwadi chako yofunirwa chokwadi chako chekuti uchadenga kugwana ikubatsirwa. Pandiani. Kura hembe dzese. Ngoya yakwana. Hanzi chawakajeje chamuka. Vasikana muri vangani? Ngoro wane nyinji. Alright. Obaba akapfumoyo vane chii? Vane mombe, vane chii, bamba, vane motikari here. Vamuri nei bamba? Ngoro zvinobaza aminozuza kamina sezvi. Asikurima kurima ndotaka vanogona kurima siparo paya vanomusaka na 5 tons. Iti amopinda ndikasakura chete. Vanotokuda 5 tons. Woyo ukapinda ukasakura? Vanotombori mpaka kura. Asi zvinobuda ipapo. Zvinobuda ipapo ndizvakawanda. Mombe vakambosvika papo dzakaita sei? Kwakambouya here kana nama dzavo dzekuramba idzi. Kwakambouya dzimwe n'anga here kumba ikoko. Kana maprofita achidza. Kwakambouya n'anga yandachikudza yenzikwa yakazoshandira manheru. Yakashandira manheru pamba ipapo? Yakashama. Yakashama? Manheru. Hanzi ikatozopedzisira yasimbisa iyo. Ayuko nganga pambona ishanda izina. Nganga umbona nganga isinofamba ndinoshanda munhu akapfekenura. Vanomburo yoga wegero. Namba yawo ndiri kuramba kumana. Handakutama ndichitry but kuti is a busy. Handiri. Patanga tifonere. Fast kana yako Sly. Tivafonere tivanzwe divi ravo. Zap? Blacklist. Namba zap dzavabo. Asi vaimboningirika. Asi vaimbokufonera. Vakandifonera ndabva kuno kwaSilvester vachindishauta.
baba wako kuti vakati kudi baba wako akakuti kwaimvimurira nemunhu wakakubatsira noto ashaita ndedi wako nini dedi wako awanobara kufone ngeri muzaudza baba wako direct manje fune wako iwewe zinopera na 8 ndizibutsa zinopera na 8 uni mwana wakaningu anorapa zvindiwo mari kanengu oyorapa vana kanengu arapa vana kanengu